Means Olympus pamiri ndogara kutenwa plots in Stockport. Ndinotanchirara nevarume. Kazvinezvi dambudziko randanaro nderekuti ndoramba ndichibuda mukaka wacho wakubuda uri wegreen. Pamusoro pezvo ndinombovaviwa kuprivate part kwangu. Ndakatomboenda last month kuchipatara vakashaya chirwere vangozongondibaya jekiseni. Nekuti pandiri panapa ndina kana munhu anombondikausika handiti zvevarume. Unogona kutaura kuti sister makanaka zvingopero zvakadaro. Chero munhu akatora nhamba yangu anotozobvunza kuti ndiwani. Nacho mhuri medu ndine kutanga 37. Vamwe vangu vacho vari kutotambudzikawo. Iye wandiri kutowachira nhasi munenge nawo tandipawo mari yekuti ndione kugara nechikafu. Ndangotanga ndichinzwa kuti ndarumura mwana wangu wekutanga konezva ane 21 after na 21 years. Ndaivaviwa otona hembe yangu yatotota mukaka but nguva iyo yanga tokuma 2 years. Ndakambobatsirwawo zvikambomira ndane second born. But kubvira ipapo takambonotizamawo kubatsirwa. But patinonobatsirwa bereki vanenge vachiona kunge ndaudza munhu zvekutaura ndizive maonero aunozviita. Tine kwatikaenda baba wabirwa foni vakasvika kutitsanangurira kunzi muri kufunga zvefoni kana shuga yamunayo hamuna munoda kunzi mufambe munoti chii chinotora nzvimbo pamwanasikana ane chivanhu chaanacho. Asi havatirimuki. Tikaenda kumwe futi mama uchirwara negumbo vakasvika vachingonzi nemadzibaba vacho koma zvinetserei muchiuya imi mune muchembere madi kungopiwa mafembo maputa mapwiza gumbo renyu rapora. Patikazonzi tidzokere mama wakaramba kudzokera. Takangoenda nadhedhi tikarutsiswa. Patikadzokera kumba mama wakataura kuti jira ramanzi munaro rinoshandiswa nevaroyi. Sikabvira ipapo zvinondirwadza. Handinaye varoorwa 2002. Maroorana 2003. Maroorana kudaro chii chakazoitika? Makarambana? Takarambana taigara tichiti tikarambana todzokerana tikarambana todzokerana kubvira pafestival yangu tikatomborambana tikatombogara kwemakore but pathird born pazvikanyanya kuzotanga kutonetsa. Kana takunetsana anobva kuti usandinetsa netimba muno mutinogara tiri varume tu utoriwo murume pauri ipapo muti anenge achiona kunge ndiri murume. Dzimwe nguva igona kunditi nhasi tiri kunetsana nekuti nhasi murume wako angauya angachindidzinga anga ari pakati pedu takarara zvekuti ndakatombodzingwa pataigara pakati peusiku achiti murume wako ari kundinetsa buda mumba muno. Zvinongorekana zvauya dzimwe nguva zvinotombonyarara zvinongorekana zvatotanga zvokuti pandinozofunga ndiri kuopa kuti zviri kuitika ndinogona kuzozvipedzisa ini neroko. Nazvino zvikunditambudza nekufunga kuti ndichava chipa upenyu. Nototi patiri kutogara ipapapo takatodzingwa vanenge vachingondiona kunge munhu akaipa. Kumwe kwatinofamba ndakanzi zvoni musha menyu makaurayiwa munhu anga ari mufudzi wemombe uyo ari kupfuura munin'ina wangu. Matambudziko mamwe amuri kusangana nawo ndapi? Topomerwa musha dzaisina kuita. Patinogara ipapa tatonzi tibvi vakabvira kara chongoti bhai asi nekuti wena handina mari yokubhadhara rendi saka ndangoudza ndichapoda kupera kumwedzi uno. Unobhadhara mari? Tinobhadhara $120.